tiri vanhu venyama pamusoro penyika tinotadza pazvimwe zvake zvinoda kuona muridzi wavo. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura chakanaka kuita zvakanaka. Kana uno chikwereti nehama yako, taurana naye nenguva, umubhadhara chikwereti nenguva, mowirirana pasina kuya kudare pamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu vanogona kukuyanganisai muchiwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvebu munofanira kuzviziva. Nyanga dziripo, zvidhoma zviripo, varoyi varipo, vanoita zvakaipa varipo, asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanza urove nhasi unonzi unooma, unonzi wakaoma, asi panyika yevapenya havasisipo, vakatorwa nenguva yaMwari. Saka hunhu hwakanaka. Unoona munhu anouya nebvudzi rinyanda muzha yanofunga. Iwe ukararawo nomukadzi wako mumba, iwe mukadzi kana ukada kubatawo musoro wadhedhe, kuti ubate makarara ngoti gadiso ruoko ndisi apa, unoona uri uchitobayiwa nebvudzi romurume wako. Murume iye. Right, ndipenya yatona. Mombe dzangu mbiri dzakatora 2018. Taura tinzwe nanga. Ndizvo zvakatora mombe dzangu mu 2018 mbiri. Akauya ari muzukuru mwana hanzvadzi. Akauya ndiri pachikoto paManyara. Mbauya akati asekuru ndakuona ande munogara muno kwandogara kumapurasi matekateka. Shuwa rera naye kumapurasi matekateka. Uenda kumatepa. Toto. Ngumire chi wakatoitora iwe. Vandinangidza shopu yake, akaga shopu vanangidza shopu yake, angano huri yake, netrakta yake. Trakta yake yakatase yakafa. Sekuru ndura tengisa huri yangu isaka haizi kutenga vanhu vanachi vasatoendesa fuji. Saka ndo zviripo sekuru. Saka imi sekuru munozaba ndoita madhiri Ungoza kwenda. Aita ushoma madhiri mombe kuhodha mombe achitengesa kana kuvaka kwakana zvakaita madhiri yemombe achitenderedza tenderedza. Saka inokuziva kuti shuwa munhu upenyu hwake ndo kutenderedza. Zvakakwana izvozvo. Iwe uri kudini mombe dzako? Ichowadi changamuka. When is that part kuzopa? One ndo kuna kuanza end of February. Then the other is wanaenda kwa. Nyora judgment na kwa judgment. Mombe tiri kudzida musi wa 18 tinoona 1. Musi wa 6 February twana imwe 1. Musi wa 6 January twana imwe 1. Ndono sign. Twana 1 for 18. So 18. Dzine nguva yakareba sei wadzipa iwe? 5 years. No. Dzanga dziri rudzi? Dzega imwe yakatoenda inozama 5 years. Idzi dzati kutaura idzi dziri kuoneka ezvinezvi. Dzimwe 3 tinozodziwana 1st May. Ndono sign. Tanga wamboita zvandataura. Wada kuwira nini? Ende unosaina tanga wamboita zvandataura. Unosaina kumisa. Ndati tanga waenda woita zvokuwacha. Ukatora mombe ngani? 3. 1. 3. Then imwe. Anzi wakatora mombe ngani? 1. Baba wewe wosinza unoita ngari business. Sekuru wani. Mina tinzwe. Uya wakatora mombe dziri kuti ndira kusunga mudanga pedo mwangu. Vakauya nemombe dzavo kumba kwangu. Mombe avachitora kutoripo ndingamusungira iwe ndasekuru wako vari kutaura mubvire tsitsu. Masimudza maita sei? Ndine mukadzi wandinoda kutsanangura matorero yakaita mombe 2.
ndapedza kudhara nyaya zvimwe zvese ndamupa mukana mwana wenyu auraiwa asi ndiri kumutonga inomutsa inewe simuka